vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakarasirirawo mhepo iyo yainge ichinditeverera kubva pandainge ndichiri mwana mudiki zvekumaform 3 ndokubva ndachizozviziva kuti ndine mhepo uye zvekare nemweya wejambwa nemunyama unonditeverera. Apo mushure mekunge ndaroora ndatova nemwana wangu 1 ndopandakabva ndachizofind out kuti ndine mweya wejambwa nemunyama unonditeverera. Saka mudzimai wangu iye ainge ari munhu ainge achingofambawo achibetserwa ipapo paainge aine pamuviri, ndipo apo paakabva achizoudzwa kuti pandiri painge paine mhepo yainge ichinditeverera. Saka kubva zvandakazozviziva ndakabva ndachizotangawo kufamba. Ndakatanga ndichafamba innocent enough ndichizviudza kuti ndoda kuti mhiko dzose idzo dzainge dzakaitwa pamusoro pangu, mhiko idzodzo dzinge dzichizoparadzwa. Asi ndakabva ndachizosangana nevamwe madzibaba avo vanosanganisa zvechivanhu zvekare nezvekumasowe, vakabva vati dzimwe mhiko dzinotinetsei kudziparadza nekuti dzinenge dzakagadzirwa nedzimwe nzira dzekuti iwewe kuti unge uchizoziva zvino kuti mhiko iyoyo ingaparadzwa sei zvinotinetsei. Ndikabva ndati zvino madzibaba ndoita sei? Saka vakabva vachizoti kwandiri, aiwa, zvatava kuita pano ndezvekuti iwewe chitsvaka mwana wemumhuri, mwana uyu ndinenge ndichida kuti unge uchizouya naye panapa, then kana wauya naye pano mwana iyeye zvatinenge tava kuita ndezvekuti mhepo iyo iri pauri tinenge tava kuitora zvino tobva tazoiisa pamwana iyeye kuitira kuti iwe zvinhu zvako zvinge zvichisununguka, iyewo mukuzokura zvimwe kuda mhepo iyi inosvikawo pakuzongonosiyana naye. Ndo zvandakasarudza kuita mukoma. Ndakabva ndachizoenda kumusha ndokubva ndachizonotora mwana wamukoma. Ndakatora mwana wamukoma ndokubva ndachizodzoka naye muHarare. Ndikabva ndachizoenda kuEpworth uko kwavainge vachigara madzibaba vacho ivavo panguva yacho iyoyo. Saka zvavakaita ndezvekudai, vakabva vachizotora huku, vakatora huku yewhite vakabva vachizotora huku yeblack. Saka huku iya yeblack vakabva vachizondibatisa huku yacho, vakabva vazobatisawo mwana uya huku yewhite. Saka vakabva vazotanga kunamata. Mushure mekunge vapedza kunamata ndopa vakabva vachizotora huku iya yewhite vakandipa yewhite, vakabva vazopa mwana uya huku yeblack. Inini ndakanzi ndinge ndichienda nayo huku iyi ndinge ndichinoikanda mutoilet. Pamba apa painge paine blade toilet. Ndikaita saizvozvo mwanawo akanzi naiyewo ange achienda kunorasa yake huku. Saka mwana uyu ndiye anotevererwa nemhepo yacho. Mhepo iyi mukoma Nashi payakatanga kunditeverera zvakaitika ndezvekudai so: ndainge ndichiriwo mwana mudiki kuma form 2 form 3 panguva yacho iyoyo, ndo pakazoshayika vamwe avo vainge vachigara muraini matainge tichigara. Saka mukadzi nemurume nevana zvose vakafira muaccident. Ndokubva vachizotanga kumuka chipoko, kuti vanhu vange vachizozviziva kuti vanhu ava vava kumuka chipoko. Zvaiitika pamba pavo ndezvekudai, vehukama vaiti kana vakaisa maroja pamba ipapo, vanhu vaya dzimwe nguva vaikwanisa kumuka property yavo yose yakaiswa panze, kana kuti malodgers aiti kana atanga kugara pamba ipapo vaiti vaiona motikari yaitopinda pagedhi, vanhu vobva vatotanga kutobika kutotsvaira vachitaura usiku hwose. Saka zvaingonzi pamba apa pane zvipoko mukukura kwedu. Nekudawo kwemusikanzwa, zvino pamba apa pakazoti paita nguva yakati rebei pasina vanhu vainge vachigarapo ipapo, nekuti kana vehukama vainge vava kutotya kutopota vachiuya kuzorarapo pamba apa sezvavainge vachiita. Saka painge patongovawo padongo. Zvino isu taizopota tichipinda mumba imomo tichiita zvatainge tichinzwa kuda nekutamba bhora. Saka nerimwe zuva mukoma takaendako tichida kunotamba bhora, ndokubva tatanga kutamba bhora kuzonosvika maybe kuma past 6 kunze kwainge kwatovira. Saka takati tava kuda kubuda, ndipo apo patakabva tachizoona umwe murume uyu ainge ari mukicheni. Saka umwe wangu ndiye akazviona
kuti mukicheni mainge muine murume ainge arimo, ainge akamira akatidongorera. Ndokubva tati chipoko icho ndokubva tatanga kumhanya. Saka takati tichimhanya murume uya takabva tamuona zvino amira pavheranda akangotitarisa. Saka iniwo ndakabva ndarohwa nehana ndokubva ndadonha. Zvechokwadi ndakati ndichinodonha, murume uyu ndakangokaruka ndatomuona atomira padhuze neni, ndikabva ndatanga kuridza mhere ndokubva ndazosimuka paya ndichimhanya. Ndakaudza vamwe vangu vose zvose zvainge zvaitika because ndini ndakazopedzisira kubudamo muyadhi imomo. Asi zvandainge ndava kunzwa munyama dzangu ndainzwa sekunge kubayiwa kuita sekunge ndainge ndichiremerwa zvekare nemunhu wandainge ndakatakura, wandainge ndisingakwanisi kuona. Kubvawo ipapo ndo pandakatanga kuona kuti ndiri munhu ainge ongotevererwa nemweya wejambwa nemunyama, kuzonosvika ndichizonorora. Madhamu vakabva vachizotanga kuenda kumasowe ndichizoudzwa kuti pandiri pane mhepo iripo. Saka confession yangu mukoma ndeyekuti ininiwo ndini ndiri kukonzeresa kuti uyu mwana ange achishungurudzika mukurarama kwake. Zvino madzibaba avo vakandibatsira, ivo vakazosvika pakusungwa mushure mekunge vabata chibharo. Umwe mukadzi akauya kwavari achida kuuchikwa, ndokubva varara naye vachimushandisira minamato nemishonga. So madzibaba ava ivo vainge vakati kwandiri, kana waona sekunge zvako zvinenge zvava right, unokwanisa kuzodzoka panapa, then ndobva ndazokubatsira. Zvino madzibaba ava vari kuchikurubhi kutaura kudai. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, wakambosanganawo here nechipoko? Do you believe kuti zvipoko zviriko? Kana kuri kunzi wakambosanganawo nechipoko, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandinayo. Izvi ndo zvakaitika mukoma apo pandakazotanga kuita mari. Mukoma nashi mushure mekunge ndaroora ndakabva ndachizotanga kushandira umwe mudhara uyu iye ainge achiita zvekugadzira motikari. So ndakabva ndakasika kubata, ndikabva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti nditange kuitawo zvangu. Asi mudhara uyu akarwadziwa nazvo because aitoti ndini ndainge nditori hard worker, ndainge ndakabata kambani. Saka akabva achizondiendera kun'anga sezvo ainge agara ari munhu aingobata-batawo mishonga. So akandiendera kun'anga kuitira kuti zvinhu zvangu zvisazombofa zvakasununguka. Zvechokwadi mukoma, ndainyatsokuona kutoti ndaikwanisa kuti paya kana ndichishanda munhu otouya ndotogadzira motikari yake. Asi ndaizoti kana ndava kuda kunopedzisa kushanda paya, ndobva ndatoona kutoti zvimwe zvinhu zvandinenge ndaita pamotikari iyoyoka zvaizotokonzeresa maproblems. Munhu obva atotanga kutokomplaina kuti iwe watondiurayira motikari yangu. Munhu obva atondinyima mari paya. Zvakaramba zvichingoitikawo zvinhu izvi. Ndikati zviri nani kuti ndinge ndichimbodzifambira nyaya dzacho. So ndakabva ndachizoendawo kun'anga. So mushure mekunge ndaenda kun'anga ndo pandakabva ndachizonzi nen'anga yacho iyoyo, kana uine business zvinoti netsei kuti ungozviudza kuti watosimukira usinawo chimwe chinenge chichikubatsira. Zvinotodawo kutoti nekusaidi unge uchiwanawo something chinopota chichikubatsira, uye zvekare nekutyiwa mubusiness. Saka ndakabva ndachizoti kuna sekuru vaya, zvino ndoita sei kuti ndinge ndichizokwanisawo kuva munhu anoita mari zvekare ndichityiwawo, kuitira kuti munhu akauya akagadzirisa motikari yake ange achinzwawo hana yake ichirova, kana kuri kunzi kana aine mari yaanenge achindikwereta. Ndakapiwa mamwe mafuta, ndikabva ndanzi mafuta iwawo ndaifanira kuti ndinge ndichizomashandisa, uye zvekare ndikabva
ndachizopiwa umwe wavakati wainge uri mwoyo weshumba. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndige ndichizoita mazuva 3 ndichiudya uri mumbishi. Ndikaita saizvozvo ndikanzi kana ndapedza ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka zvekare mudare mavo. Ndakadzokerako kudare kwavo ndokubva ndachizopiwa mafuta avo avakati mafuta eshato andakazoshandisa zvekare kwemazuva 3. Ndapedza kuita saizvozvo vakandipa chimwe chidende icho chavakanditi unofanira kuti unge uchienda obva wazonochicherera pamba apo pauri kushandira pari zvino kusvika pari nhasi mukoma. Pamba ipapo ndo pandakazotoita maoffices angu. Ndakazototaura nalandlord kuti ange achizotodzinga mamwe malodges ake ose kuitira kuti pange pachizotova paworkshop, but painge pachitogara vanhu vakawanda. Ndainge ndakangopiwawo chikona changu ndichinzi pachikona apa ndo paunenge uchiitawo zvekugadzira motikari dzako. Asi pandakazotanga kuita mari manje macustomers ainge ava kuuya nekuti chidende chiya chandakapiwa icho nedzimwe nguva. So panzvimbo pacho ipapo pandakachicherera panopota pachisinina zvimwe zvinenge zvakaita kunge madziwa zvekuti ndinoti kana ndikaenda ndikanozvitora zvinokwanisa kana kuzadza 2 liters. Saka zvandinozoita ndezvekuti ndinoenda murodhi ndobva ndanozvidira murodhi. Izvi ndinozviita uri usiku, dzimwe nguva kana kuma 4 am. Zvino motikari dzinozoti kana dzava kudarika nepanzvimbo paya apo pandinenge ndadira zvemadziwa zviya motikari inotongoita breakdown, ende kana yaita breakdown idini ndinototanga kutonzwa kutovaviwa mumaoko mangu umu. Ndobva ndatotora motikari yangu ndobva ndatoenda paya panenge paine munhu anenge aita breakdown. Munhu iyeye haatomborambi kana ndikamuudza kuti ngatidzokerei kugaraji kwangu tinge tichinoonesana kuti tozvifambisa sei. Saka ndinobva ndazodzoka nemotikari iya yatobva tatotanga kutoigadzira, ende maoko angu vakamatemerera nyora dzekuti kana ndikangogara ndabata motikari yako make sure kuti inongogadzirwa neni chete, such that ndinokwanisa kutofonerwa nemunhu apa ndinenge ndiri kuHarare. Munhu otondifonera achitoti ndanga ndiri munzira ndichienda kuSouth Africa, motikari yangu yaita breakdown zvimwe kuda kana muBeitbridge chaimo. Ndobva ndatomutevera munhu iyeye. Ndakatombotevera imwe customer yangu kunosvika muJoburg. Motikari iyoyo yainge yagadzirwa nevanhu vakasiyana siyana asi vachiikoniwa. It is because ndine nyora idzo dzandakatemererwa dziri mumaoko mangu. Saka nyora idzo hadzikwanise kungoonekwa kana nani zvake nekuti dzinenge dzakawanda. Dzinoti paya kana ndichigadzira motikari idzo ndobva dzinobudikira dzichitamba ndinenge ndichitodzinzwa. Ndo dzinokonzeresa kuti vanhu varambe vachingodzoka kwandiri panguva yacho iyoyo pandainge ndichiita mhiko dzacho dzose. Saka pakazongoitikawo mistake. Painge paina vamwe madha ava vainge vachingogarawo ipapo. Saka ivo vainge vachiita basa rekutengesa muviri wavo. Saka vaiwanzokuti kana vakabuda dzimwe nguva kuzvi7 vobva vachizodzoka kana kuma 3 kana kuti kuma 5 am. Zvino ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichimuka na 2 am ndoenda panzvimbo paya apo pandainge ndakacherera chidende chiya. Ndobva ndanokora ivhu iri ndiro randaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichiisa mumvura iyo yekunwa kwemazuva andainge ndakatarirwa pasi kuti kwemazuva akati unofanira kuti unge uchinwa mvura yaunenge wakazanganisa neivhu raunenge wanokora panzvimbo apo paunenge wacherera chidende ichi. Zvino musi wacho iwoyo ndainge ndakaneta nekuti pane umwe murume akauya nemotikari yake. Murume uyu akandimirira kuzonosvika ndichipedzisa kugadzira motikari yake zvekuti handina kana kumbogara ndawana mukana wekuti ndige ndichizorora. Saka ndakazotorara samwe kuma past 1 am apa ndaifanira kuti ndige ndichizokasika kumuka futi ndige ndichienda kunonokora ivhu panzvimbo paya. Saka ndakazomuka mukoma. Ndikangoti pandakamuka it was maybe kuma 5 kunze kwainge kwatochena, but vanhu vakawanda vainge vachiri vakarara zvavo. Ndakati ndichingonopfugama paya ndo pandakabva ndangoona mukadzi uya
akangondiona iye ndokubva apinda mumba make. Hana yangu yakarova, ndikabva ndati zvinhu zvangu pano zvatofumuka apa, kana kuti sekuru vaya ndivaudze foni yavo yainge isingapindi. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo. Ndakasvikako kumba kwavo ndikabva ndavaudza zvose izvo zvainge zvaitika. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizononokora ivhu padhoo rake mukadzi uya. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Mukadzi uyu handifungi kuti pane waakaudza ini, nekuti vakati kutonokora kwandainge ndaita ivhu padhoo rake zvainge zvichazongoita kuti iye ainge achizongozvinetera. Kunyange akada kuitaura nyaya yacho obva angoti uyu ndichazomuudza nerimwe zuva kuti akandiona ndakapfugama ndichinokora ivhu makuseniseni. Saka mukunorombawo kwangu kwandakaita, ndakazosvikawo pakuchekeresa mwana wangu. At that time mudzimai wangu ainge aine pamuviri. Ndikatoudzwa kuti mwana iyeye ainge achazozvarwa zvake, but chatainge tichazoona ainge asiri mwana, but wainge utungoriwo mumvuri. Mwana uyu akatorwa mudumbu raamai vake apo paainge achiri ne6 months. Mwana uyu akatorwa nasekuru ava. Ivo vakati vainge vachida kunomutengesera imwe n'anga iyo yavakati ndiyo yakavapa masimba. Saka n'anga iyi hanzi inopota ichitora vana, but inotora vana ava dzichiri nhumbu yobva yazogadzira zvindofa zvainozotengeserawo mabusinessmen. Saka iniwo ndokuromba kwangu kwandakaita ikoko. Fast forward, ndakazobatawo project rekugadzira motikari dzehurumende. Ipapo ndo pandakazotanga kusimukira zvekare nemamwe maproject andainge ndava kubata emumamaini. Zvino ndakati ndava kutanga kugadzira motikari dzemumamaini, ndo pandakabva ndachizowanawo mining claim mushure mekunge ndabatsira nawo nevamwe vakuru vanoitawo zvematongerwo enyika. Vakandibatsira kuti ndinge ndichizopegerwawo yango mine. Kutaura kudai aiwa mari hayo iripo. Chinongondirwadza ndechekuti dzimwe nguva usiku handirari. Kana ndikangorara naleft wangu uyu ndinomuka ndichita sekunge munhu ari kuda kuita heart attack, nekuti ndinotoona kamwana kanenge kari kadiki diki. Ndikangoti kamwana aka maybe kanenge kachita sekunge kane kana 3 years, kanouya kakabata bvumo kobva kandibaya. Ndinomuka ndichidikitira ndichinzwa kuda kufa chaiko, kutsva, ende ndinenge ndichita sekunge munhu akandwa mumoto. Ndo zviri kungonditambudza chete izvozvo. Ndakambozama n'anga dzakasiyana siyana kuti dzinge dzichindibatsira, but mari chete ndiyo yakangoperera mahara. Ndakasvika pakuenda kuGhana mushure mekunge ndatanga kuwirirana nawo neumwewo business partner wangu uyo akandiudza kuti iyewo paakaromba akaendawo kuGhana. Ndokubva ndachizoenda kwacho ikoko kwaakanorombera kuGhana. Saka n'anga yekuGhana ndiyo yega yakangondiudza chokwadi, ikabva yati kwandiri mari ndinoda mari, ende zvandikuda kukuudza information yandichatokupa ndichatokubhadharisa mari, asi kuti ndikuvimbise kuti ndinokwanisa kukubatsira. Aiwa, ndikwanise kukuvimbisa. Ndikati ko indava. Akabva ati kwandiri chinonetsa ndechekuti uyu wawakachekeresa iye ainge aine basa rake raainge akanzi naMwari kana azozvarwa anofanira kuti ange achizobata basa iroro. Saka iwewe wakazonowanikwa uchinorwisana nezvainge zvakarongwa naMwari. Ndokusaka mwana uyu iye aine simba. Kunyange izvezvi ndikati ndinoda kurwidzana naye mwana uyu, ndinokwanisa kuparadzirwa shrine yangu. Ipapo vachitaura neni vainge vakatonongedzera apo painge paine kamwe kaaltar. Paaltar ipapo painge patori nezvimwari zvavo. Vakabva vati kana ndikada kurwidzana nemweya wake mwana uyu nesimba raakanopiwa naMwari mushure mekunge iwewe wamushandisa pamhiko dzako, zvinozotokonzeresa kuti ange achizotoparadza shrine yangu. Saka handidi kuparadzirwa shrine yangu. Vakabva vanditi kunyange n'anga idzo dzakakutorera mari, n'anga zvainoita ndezvekuti kana ikagara yaona kuti iwewe zviri pauri zvinoti netsei, ende zvinenge zvichida n'anga inenge iine mapowers anenge akaidarika, iyewo semunhu wenyama kunze kwekuti anga achikuudza chokwadi, anozongosarudza kuti zviri nani kuti munhu uyu ndingomudyira hangu mari, then ndobva ndangosiyana
ndakasangana naye. Zvechokwadi ndo zvakaitika kwandiri muZimbabwe. Ndakanzwa nekudyirwa mari nen'anga, saka ndakazongosvikawo pakuzvigamuchira, but ndiri munhu wekuti usiku handirari, ende kana ndikagara ndaita mistake yekurara ndakatarisa mudenga, mwana uyu anotouya kwava kundidzipa achida kundiuraya. Kana ndikarara zvekare neleft side, pandinomuka ndinoita sekunge munhu ari kuda kubatwa neheart attack. Ndo upenyu ihwohwo hwandinorarama. Dzimwe nguva hangu ndinongoenda mustudy room mangu ndobva ndazvivharirawo imomo, ndobva ndazongorara pakauchi ndakaita zvekugara, ndokutoti ndinge ndichitoitawo a peaceful night. That is my story. Mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi mwana wangu ndakamushandisa, akashandiswa pakugadzirwa kwechindofa. Strange things indeed they do happen in this world. Wakamboedzawo here kuitawo izvozvizvi zvekuromba? Pawakazviedza zvakaita here kana kuti hazvina kuita? Can you come to my inbox and share with me your own side of the story, kuti zvakaita here kana kuti hazvina kuita? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Am I cursed? Why am I saying am I cursed? It is because every man that I date dies mysteriously. So far mukomanashi pane varume 7. All of these men, they have passed away. The last guy that I dated, that was before COVID. Kubva ipapo kusvika pari zvino, I have told myself kuti maybe I need to keep myself all to myself, because guys, they keep on dying on me. Zvino izvi pazvakatanga kuitika mukoma, ndainge ndichiri kuZim. Currently, as you can see, ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. I don't have a child, and ndakatoudzwa navatete vangu kuti iwewe you are not going to have a child. Zvakaitika pandiri mukomanachi ndezvekuti ndakapiwawo zita ragogo vangu. Mushure mekunge ndapiwa zita ragogo, hanzi panewo kakudeketererwa kandakazoitwa navatete vangu. Saka gogo vangu ava ivo vainge vari a queen, a mother queen. So to those that do not understand what it means to be a mother queen, it's like munharaunda gogo vangu ava vainge vachibva kubhikita. Saka mubhikita ndo vainge vatori avo vanokontrola, uye zvekare kana kuri kunzi varoi vemunharaunda imomo ndo vainge vakabata bhikita yose. Kana varoi vakanetsana kuitira kuti vasazopedzana, panenge pachifanira kuva ne-the mother queen. Mother queen ndo vanenge vachisetla ma-issues, ma-differences. So hanzi, that is how powerful my grandmother used to be. Ava vainge vari amai nyakubereka vana baba, saka ivo vainge vaine masimba. Masikati vaizviita n'anga, but vaishandisa uroi hwavo kurapa uye zvekare nekusimbisa maprofita. Ndakatombonzwa kuti hanzi nemamwe mapastors mamwe akaita mukurumbira kubva kuma 1980s nekuma early 1990s, hanzi ivavo vainge vakatoenda vakanopiwa masimba nagogo vangu. So gogo ava vakazoshaika, enini handina kana kumbogara ndakavaona. Pandakazozvarwawo, hanzi veukama ndo pavakabva vachizosarudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopiwa zita ragogo. So mushure mekunge ndapiwa zita ragogo, ndakatongokura ndiri munhu wekuti ndaitotamba ngoma dzemashavi, uye zvekare ndichinzi ndinofanira kuti ndige ndichizoita n'anga. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndainge ndiri munhu ainge ari very intelligent, like highly intelligent at school. Ndo pandakabva ndachizowanawo masponsors. The first time when I came to Europe, ndainge ndichitori kuprimary school, then ipapo ndo pandakabva ndachizombogara
kunoku, but I came here with my mom, then we returned back to Zim. Ndakazongoti ndichingopedza Cambridge ndokubva ndachizodzoka kunoku zvekare, saka handina kukwanisa kuzotevedzera mhiko idzo dzainge dzakadeketererwa pandiri kuti ndinofanira kuti ndige ndichizotoredzera pane zvose izvo zvainge zvichiitwa nagogo vangu zveun'anga nezveuroyi. Zvechokwadi mukoma, ndakagara ndakatozviona kubva ndichiri musikana wechidiki kuti ndiri munhu ane masimba kungotsamwira munhu. I can curse you. Uye zvekare kana ndikasunungura mwoyo wangu unoropafadzwa nedzimwe nzira dzekuti kana wega unyatsokuona kuti now you are starting to live a very good life. Take for an instance mukomana uyo wandinenge ndava kufambidzana naye panguva iya yekuti relationship yedu inenge ichinyatsokufaya. That guy will be making money, anenge achingosangana nemablessings kwese kwaanenge aenda, but fast forward kana kuri kunzi ndikazongosangana nemaproblems murelationship iyoyo, dambudziko riripo nderekuti handikwanise kuzomukanganwira. Ndiri munhu wekuti kana ndikagara ndatsamwira munhu ndinenge ndatotsamwira munhu, handina moyo wekuregerera. Saka ipapo ndo panobva pachizotanga machallenges zvekuti ndinenge ndava kumurota murume uya ndinotomurota. Dzimwe nguva ndakatomusunga nechain, ndakamirira imwe ngirozi iyo yandinoti ngirozi yerufu. Ngirozi iyi painouya inenge yakapfeka a very beautiful robe, a white robe, but inenge iine mapapiro eblack, asi mapapiro awa anenge akatosiyana nemapapiro awo atinoziva mapapiro eshiri. Iwo anenge akaita sekunge echiremwa-remwa, uye zvekare anenge aine minzwa dzinenge dzichibaya. Saka munhu uya wandinenge ndakabata ndiinaye, ngirozi iyi painosvika ndinobva ndatomupa judgment yake, ndobva ndamuti today I am giving you your judgment, I have cursed you to death. Zvese izvi zvinenge zvichiitika ndiri kuhope, but it will be surreal kutoita sekunge zvinhu zvechokwadi. Ndinoti kana ndangorota hope dzakadaro mushure mekunge ndarwadziswa murudo, then mukomana uyo wandinenge ndichifambidzana naye anotofa. This has happened 7 times kubva ndichiri kuZimbabwe kuzonosvika ndichizouyawo kunoku kuEurope. So the last guy that I dated chakazongoitika paari ndechekuti mushure mekunge tatanga kunetsana, because ainge achiti anoda mwana neni, that guy he loved me with all of his heart, but challenge yakazoitika ndeyekuti mwana ndiye ainge onetsa. I even tried kuti tinge tichitoenda kuma-fertility clinics akasiyana-siyana, but zvakaramba. Even though I really loved him, I can say that all the guys that I have been with, I loved them all so much that ndaitozvidza kuti Mwari dai makwanisawo kungovhurawo chibereko changu, ndakwanisawo kuitira murume uyu mwana, but zvakaramba. But the problems that started was that iye akabva achizotanga kundinyeya nehama dzake, in which I told him never to do such a thing. Patakatanga kudanana ndikabva ndamuti kana tikasangana nemachallenges atinenge tasangana nawo, you and I, we have to solve those problems together and to come up with a solution. Chandisingazodi ndechekuti iwewe unozofamba uchizoudza vanhu maproblems atinenge tichisangana nawo. Saka ndakazorwadziwa mukoma mushure mekunge ndabata foni yake. Password yake ndainge ndichiiziva, but I had given him a long rope as he was someone that I trusted and loved with all of my heart. Ndakatora foni yake ndikabva ndazongoivhurawo nerimwe zuva, ndikabva ndatoona kuti vainge vava kutomutsvakira musikana kuZimbabwe. So ndakangonzwa mwoyo wangu uchitsemuka, ndikabva ndatoziva kuti zvainge zvatovharana. He came back to me, I confronted him, he apologized and he promised me kuti such a thing was never going to happen, but mashoko akandirwadza, mashoko awo akataura ekuti zviri nani hazvo kuti munge muchinditsvakira henyu munhu in secret, achazongovawo a secret wife, munhu wekuti anokwanisa kuzondipa mwana, because as for muroora wenyu ari kunoku, I don't think kuti anokwanisa kundipa mwana ini. With everything that is happening, I don't think kuti anozvara. Mashoko akandirwadza, because kana sisi vake vakabva vati takagara takakuudza wani kuti munhu wako uyu anenge ngomwa, why is it nezera rake asina mwana? Ameno zvako ikoko uchangoramba uchingochengeta ngomwa. Zvitori nani wani kupfuwa huku, nekuti kana ukapfuwa huku inozopota ichikandirawo mazai, not kungochengetana nemunhu asingazokupi mwana. Anova ari mashoko akandirwadza. He apologized mukoma, but the damage it had already been done.
we tried to kiss and make up because ndakazviudza kuti 6 guys they have gone to the cemetery because of me nekutsamwa kwangu nekugumbuka ndisingakwanise kuvaregerera. Let me try this guy, I love him, I don't want him to die. But ndaingoti kana ndikangofunga so ndakazokwanisawo kuwana mapictures ekamusikana kacho ako kainge kari paUZ mukoma. Ndakadhila nako kuzonosvika ndanzwa kuti kainge kava kupenga. Iniwo ndakangoramba ndakanyarara because no one even suspected kuti ndingaita zvinhu zvakadaro. So ndakangoti zvimwe kuda it was God's judgment kuti hama dzako dzakati ndiri ngomwa. But iye akazofawo mukoma. Ndakazongotanga kungorota hope idzodzo dzekuti ndaienda naye ndobva ndazonosangana nengirozi iyo yandinoti the angel of death. Zvechokwadi ndikabva ndazomusiya ari mumaoko engirozi iyo yokungofuratira kwandakaita akabva atanga kurwara. I then broke up with him. I moved into another town and then he passed away. Akazotovigwa kunoku kuEurope. So challenge iripo ndeyekuti I so wish kuti one day dai ndakwanisa kuroorwa, but dambudziko riripo nderekuti handina the spirit of forgiveness in me. Ininiwo pandakazvarwa I never even asked God kuti I want to be born into this family. I never asked for that. Handiti zvinonzi mwana kana asati azvarwa anenge aina Mwari kudenga. So why is it ivo Mwari vakazosarudza kuti at the time of conception ndinge ndichizoberekerwa mumhuri imomo, mhuri yekuti yanga yatogarawo ine ma-spiritual challenges that it was facing, ende zvekuzotumidzwawo zita ragogo vangu. I never asked for anything nekuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiine sarudzo hapana pandaizombobvuma kuti munhu wandakazoudzwa kuti iye ndiye ainge atori mukuru wevaroi munharaunda yeBhikita yose ndobva ndabvuma kutumidzwa zita rake munhu akadaro. Saka nditori nemweya inonditeverera, like I get so angry so much that kana ndikangokunzwira godo kana kuti if I just get angry at you, if I cast my final judgment on you, zvechokwadi upenyu hwaunozotanga kurarama, you even feel sorry for yourself. Saka ndikudawo help. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe ingandibatsirawo sei. Simba randinonzwa ririmo mandiri. I don't think kuti to my pastors or to my beginner they can even be able to assist me. Ndikutoda vanhu vanotoziva zvavanenge vachiita. And ndichiuyawo panapa I did not come here kuti ndinge ndichitsvaka murume. No, I need to sort out what is going through in my life, because the difficulty is that when I get a new boyfriend, munhu iyeye anenge achitondida achitonditreatawo zvakanaka, but any mistake yaanozoita ndo kunenge kuri kutoparara kweupenyu hwake, in which I don't wish to keep on doing that. I know that what I have done, it is wrong. I just want a brand new start. Ndanga ndisiri kuda kuita zvekuenda kun'anga, because pane pamwe apo mama vangu pavakamboenda neni takaenda kumba kwevamwe elder vainge vachigara kunonzi kuWaterfalls. This was in the year 2002. Elder ivavo vakazoti vava kundinamatira ndikamanifesta, vakabva vachizopa amai vangu chiprofita chekuti zuva rekuti mwana uyu achaenda kun'anga. Achingoenda kun'anga chete, mhepo dzimwe dzose idzo dzanga dzichimutsvaka, then those spirits that used to work operating with her grandmother, mhepo idzodzo, then they are going to be able to locate her. And zvechokwadi mukoma ndinotonzwa kutoti patori nevamwe vanhu like vanenge vachinditsvaka. I don't know how to explain it. Ndichitofamba I feel as if panenge paine vanhu vanenge vachindivhima, but vachindivhima kudaro it will be like they will be blinded by something or a spiritual force. Vanhu ava vanenge vari padhuze neni, ndichitonzwa kutoti vanenge vachitofemera mugotsi mangu umo, asi vanenge vasingakwanise kundilocata. So I am so scared, like I want to be helped. Kunyange zvikanzi ndabatsirwa nen'anga kuti ndikwanise kuitawo mhuri yangu, but ndiri kutya manje kuti mukuzonobetserwa nen'anga
ndiri kutya kuti then those spirits they are going to locate me. Ndakatombotaura nen'anga dzakasiyana, but in the final moments paya pakuzononzi tichapinda mumatare pane dzimwe n'anga dzekuZimbabwe dzinotokubetsera nepamafoni. Saka pane umwe ainge achida kundibatsira akazoti ava kundifonera uri usiku anditi tichapinda mumatare acho usiku, ndokubva ndangosiyana nazvo because ndaitonzwa kutoti kugotsi kwangu uku kwaita sekunge kwainge kuine chaunga chevanhu vainge vachitozevezera vachitaura, asi zvavainge vachitaura iniwo ndainge ndisingazvinzwi. So I need help. Handizivi kuti ndingawanawo help yakaita sei. I just want spiritual help, but for now kana kuri kunzi kunenge kuine n'anga dzinenge dzichida kundibatsira, I just want to put a pause just a little bit. Ndoda kumbobetserwawo nemapastors, vanhu vanoti ivo vanozvigona, vanokwanisa kukupai mafone numbers avo, but ndinoda munhu anenge akasimba considering my background from where I am coming from, and I prefer kubatsirwa a pastor who will be a woman, because handidi kuti ndinge ndichizobatsirwa nemunhurume mune ramangwana zvimwe kuda zvinenge zviri pandiri zvozokonzeresa kuti iye ange achizotanga kundichiva. Mukuzonondichiva ndobva ndachizomugadzira, ndobva ndazomuuraya futi. I don't want another man to die because of loving me. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi 7 so far vakafa. Kana ndikangokumbuka chete ndikangoboekana newe basopo unokwanisa kana kutongofa. Ngativabatsireiwo mungava muri mucomment section kana kuti munouya nemafone numbers, then I forward mafone numbers kwavari. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Secret yangu ndeye kuti inini ndafungawo kuti zviri nani kuti ndinge ndichijoinawo Satanism. Handizivi, ndikudawo kutobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai pane akambojoinawo here Satanism through TikTok. Saka ndina umwe musikana uyo wandinotevera paTikTok. So musikana uyu iye ndewe kuNigeria. Pandakatanga kuteverera mavideos ake ndakangonakirwawo nezvaanoita. Anongoitawo mavideos achitamba iya yavanoti twerking, ndokubva ndatanga kungomufollowa musikana uyu. Zvino akazoita live one day akabva ati this life it is for those that want to open their third eye. Saka ndainge ndisingatombozvinzwisise kuti chinonzi third eye. Musi wacho iwoyo ndakangojoinawo live ndichida kungoonawo kuti what was going on. Pakauya vanhu vakawanda, but vazhinji vacho vainge vari maNigerian nemaEthiopians. Umwe noumwe ainge achitaura zvaainge achiziva about the third eye. Ikasvika nguva yekuti takabva tachizonzi tose tainge tiri palive taifanira kuti tinge tichibata mafoni edu. Kana tabata mafoni edu tobva tachizoisa ruoko pamhanza apa tose at the same time tikanzi tinge tichiti at this very moment I am speaking to this universe. At this very moment I am speaking to the owner of the universe. At this very moment I am speaking to the stars that controls the heavens. At this very moment I am speaking to the princess that controls the mid-air. At this very moment I am speaking to the stars that controls the forces that makes the earth to move. At this very moment I am speaking to the stars that controls the weather. At this very moment I am speaking to the stars that controls the earth to open up my spiritual eye. And at this moment I am asking those that are below the earth to rise up and to reveal to me the secrets of the ancient of the days. Ndo zvatakanzi tinge tichiita takabata pamhanza apa. Neniwo ndikatevedzera saizvozvo. So mushure mekunge ndatevedzera hapana kana chakamboitika. Then ndakazotanga
kuitawo researches angu about the third eye, but so far mukoma I just had some dreams zvekungoti ndinongorotawo ndiri mune imwe nzvimbo inenge yakanaka kwazvo uye zvekare kuine vakadzi vakanaka. Apart from that I never even had any other experiences, but pachati rake musikana iye ndakatoona kutoti patori nevanhu vakatoti panguva iyoyo patakataura mashoko awo kari kamunamato katainge tichida kuita kekuvhura our third eye, vazhinji vaitoti vakatowana marevelations, vakatorakidzwa mamysteries of the world. Vamwe vakati vakatorwa vakaendeswa kune imwe nzvimbo yakanaka uko kunochengetwa wose anenge afa paperiod iyo yekuti anenge achizomirira kutongwa kwake. So those are some of the things that made me to be interested mune izvi zvekujoina Satanism. Saka ndichiuya panapa ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai ariko here akambojoina Satanism through TikTok, uye zvekare zveThird Eye kuno umwe munhu anozvinzwisisa here, because I have tried to do my research pane zvose izvo zvandakaona pamavideos zvichinzi kana ukavhura Third Eye yako zvinhu zvako zvinotanga kufamba zvakanaka. It is not working, in which I don't understand kuti where am I getting it wrong. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we yo maexperiment acho ko iwo munamato wacho zvaunotyisa naimi. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakavhura my third eye, but my life is not changing. Do you understand this third eye thing? If you can help us, munokwanisa kuya mova matipa an audio, then I will post it panapa. Zvimwe kuda tinokwanisa kunzwisisa kuti mukoma vedu ava vari kuda kuzama kuti kudii. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakagara ndatokanganisika from a very young age. Zvakaitika mukoma nashi kwandiri ndezvekudai so. Ininiwo ndainge ndiine musikanzwa. Sisi vangu ndo vakandidzidzisa kuti ndige ndichizoita musikanzwa. Sisi vangu vaidanana nevarume vevanhu uye zvekare vaitongodanana nemashuga daddy. Kuchikoro vakabva vazoita kuti ndige ndichizosejusa vamwe ticha vatainge tichidzidzisa vanova vari iye murume wandakatanga kufambidzana naye. Saka pasina kana nguva ndakabva ndabatira pamoveri. Sisi vakatsamwa zvisingaite zvekuti vakasvika pakundirova. Mushure mekunge vandirova sisi ndopa vakabva vachizondipa mushonga. Saka mushonga uyu vakangoenda vakabva vanotenga coke chiking size chiya, ndokubva vachizodira coke yaya mujagi, ndokubva vachizotora mimwe mishonga vakabva vadira mujagi, ndokubva vanditi ndinge ndichinwa. Coke iyoyo mukoma yaita kuvava kuita kunge gavakava. Vakanditi ndinge ndichinwa. Ndakangoti ndichingopedza kunwa ndakangogara maybe about 5 minutes ndokubva ndatotanga kutobleeda. Vakanditi usazvipama zvekare. Mushure mekunge ndabvisa nhumbu iyoyo vakabva vachizoenda neni kuchipatara. Vakaenda neni kuchipatara sisi ndokubva vazoita kuti ndige ndichizopiwa mapiritsi. Ndakapiwa mapiritsi efamily plan, but akabva aramba kushanda. But ndakatomboita makore kubva apo pandakabvisa nhumbu zvekutoti ipapo pandakazobatira pamoviri ndakangofungidzira kuti sezvo mapiritsi awo andainge ndichinwa dzimwe nguva aita kuti ndige ndichiita irregular periods. Saka ndakatoita nhumbu yangu zvekuti nhumbu iyi yakatosvika kuma4 months ndisingatozvizivi kuti ndine pamoviri. But ndakazotanga kuona kuti no man, kamusimbiro kandainge ndava kuita kainge kasiri normal. Sisi vachingonditi mapiritsi man ndo zvaanoita. By the time I discovered kuti ndainge ndiine pamoviri, sisi vakandipa zvekare mushonga uya ndokubva ndaunwa. Iye mukomanashi ipapo ndakatozvara mwana chaiye, mwana watakatoona kuti uyu mwana. Nasisi zvatakaita panguva yacho iyoyo tainge tichigara kuGlenora, tichigara nevamwe vatete ava. Advantage yainge iripo yainge iri yekuti vaingovawo munhu ainge achitongozvirwarirawo zvavo, saka vainge vasina kana basa nezvakawanda. Mukoma ndakati ndazvara kamwana kaya, sisi vakakatora vakabva vakaisa muchipepa bhegi, tikabva tazoenda
tikano kakanda muzidrainage muzisewage ndokubva tatodzokera kumba, but kamwana aka akana kana kumbowanikwa. Lucky enough zvinhu izvi pazvakaitika makore acho masewage ainge asingabloki semablokero awo aakuita pari zvino. Ndakasvika kubvisa nhumbu dzaikwana idzo kuita 5, but nyaya yava kuitika ndeyekuti ndinopota ndichiona vana ava vachichema kuhope kwangu. Mwari havo vakazondinzwira tsitsi ndikaitawo vana vangu vaviri, uye zvekare ndikatoroorwa bho zvekutoti vanhu vazhinji vainge vachindiziva muGlenora vakatoshamisika kuti uyu mhuri iri razoroorwa, but ndinoda kungotenda Mwari kuti nenyasha dzavo ndakazokwanisawo kuroorwa. Asi zvinhu zvekuti zvinondirwadza kuti ndakaita maabortion anokwana iwo kuita 5, ende dambudziko riripo nderekuti vana ava ndinongogara ndichingovarota. Kana vari sasisi vangu sisi vakazoshayika mushure mekunge vatanga kudanana neumwe murume, ende sisi vakatomborohwa nerukawo semunhu ainge achizivana nen'anga dzakawanda. Vakabva vaenda kune imwe n'anga. N'anga iyi ikavaudza kuti murume uyu kunyange zvake aine mari dai wachisiyana naye, nekuti mune ramangwana rukawo urwu ndaona sekunge rwazohakira zvekuti hauzokwanisi kuwana munhu anokubatsira. Saka sekuru ivavo vainge vari vekuMalawi, hameno kuti vakazoenda nepi. By the time sisi pavakazotanga kurwara, sisi vakangotanga kungoonda, uye zvekare vachionda kudaro vachizvimba makumbo. Waiti kana wakatarisa kumakumbo kwavo uko vainge vakaita zidhafudhunda, but kubva mumabvi kunosvika kumusoro uko vakaonda vakaita kupera. Kana kufamba vainge vava kusakwanisa kufamba, ndokubva vachizoshayika sisi. Bvawo ipapo sisi pavakazoshayika, ndakabva ndazozviudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichichinja life yangu. Zvechokwadi ndakachinja life yangu ndokubva ndachizoroorwa, ende izviwo ndozvakaitika. That is my own secret. I promised myself kuti my husband will never find out kuti this is what I did. Kubva ndichiri musikana wechidiki kuzonosvika achizonosangana neni, ndakabvisa nhumbu dzinokwana idzo kuita 5. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi ivo ambuya vangu ivo vachiri vechidiki. Saka zvavakuitika ndezvekuti vanongogara vachingozviposta pamastatus, munhu wekuti vanofarira joy. Saka vanowanzokuenda kumabrai vachiita sei vari muno muzvekare muno muSouth Africa. Ininiwo nemwana wavo tiri muno muSouth Africa, uye zvekare tinogara in the same province, but ivo vanogara kune rimwe location. Ininiwo nemwana wavo tichigara kune rimwe location. Nyaya iripo ndeyekuti ndava kutanga kuchiva ivo ambuya vangu ava. Zvino handizivi kuti ndoita sei. Ndanzwa mhuri yeZimbabwe nekungogara ndichiti pandinenge ndava kugeza paya ndinobva ndatora foni yangu ndobva ndavhura mapictures avo mamwe acho andakasavha ndikabva ndachizomahaidha kune chiapp chinonzi hide me. Ikoko ndiko kwaanenge ari. Ndinobva ndachizotanga kuzvibatsira hangu ndichigeza, uye zvekare ndinototi kana ndiri pamusoro pemudzimai wangu ndinenge ndichitongoimagina ndina ambuya vangu. Pandakatanga kuvachiva mukoma ndeapo pavakaposta rimwe picture iroro vakariposta vainge vakapfeka kabamshot kainge kari kadiki diki, uye zvekare vainge vakapfeka nekamwe katop zvekuti zvainge zvakatongofanana nekuti vainge vakashama. Ndakavhunduka mukoma nashi ndokubva ndazoscreenshota picture riya. Ndakari screenshota ndikabva ndachizoriseva picture iroro, ndokubva ndachizongozvibetsera nerimwe zuva apo patakabuda nemurungu ndokubva taenda out. Saka ndakati ndakarara kune chimwe chilogic uko kwatainge tabhukirwa nemurungu, ndobva ndakangotanga kungofunga nezvavo. Apa ndichitarisa ndichitoona vari online, ndakazomboda kuvanyorera message apo pandainge ndava kunyatsokunzwa kuda nezvemukadzi, ndokubva ndazongodelita message iyoyo. Zvivindi chaizvo ndozvandisina kutaura kudai soka. Ndinongogara
ndichingofunga nezvavo. So handizivi kuti ndoita sei, how can I approach here, because handisisina kana peace mumwoyo mangu handisisina. I think ndinokwanisa kuzongoita peace kana kuri kunzi ndikakwanisa kuzorara kana kudanana navo. Without that haini handimbofi ndakawana peace because ndinovada. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mu comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iyi ndakamboshandiswa for a very long time nekamwe kaprofeti kemuHarare kanotozviona sekunge iko kakapenga. Chinondirwadza ndechekuti pandakatanga kuenda kuchechi kwavo profeti ava, ivo vakabva vazongoti kwandiri vainge vaine chiprofita icho chavainge vachida kundipa, but ndaifanira kuti ndige ndichizouya kumba kwavo. Ndakaenda kumba kwavo, I never even suspected anything sezvo vainge vari munhu ainge aine mukadzi. Zvechokwadi vakandinamatira, but vakati vachindinamatira kudaro vainge vakandibata bendekete iri vakabva vatotanga kundipa massage. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa and I felt so confused. Usiku hwacho vakabva vachizondifonera vakabva vanditi my daughter sleep well and dream about me. Zvechokwadi ndakabva ndazotanga kurota. Ndichirota kudaro ndakatozvirota ndichivamanikidza kuti vange vachirara neni. Fast forward takazotanga kudanana. Chinongondirwadza pavari ndechekuti ivo vakazviita sekunge munhu ainge ari innocent, ndichitoita sekunge ndini ndainge nditongori girlfriend ravo, ende ndakatofarawo ndikatoti at least of course munhurume hapanawo pekuti vangazokwanisa kuzvikontrola zvekuti vanozongoita mudzimai 1 sezvatainge tawirirana kuti ivo vainge vachida kundiita mudzimai wavo, but in secret vachiti haizobudi nyaya yacho kana zvikazozivikanwa kuti ndinenge ndaita umwe zvekare. Apa chinondirwadza ndechekuti ndakabva ndachizoudzawo vabereki vangu. After ndaudza vabereki vakabhoyekana nazvo vakati you were not supposed to do that, sezvisinei mukoma. Vakabva vachizotumidzira umwe bodyguard semunyai wavo. Ndikatobvisirwa mari yekutoti it is on record. Mari yandakabvisirwa ipapo it was $4.2 kutorakidza kutoti vakatombondiita mukadzi wavo. Asi mukoma mushure mekunge ndabatira pamuviri, iyi ndo pandakatanga kuona chimoto. Munhu ainge ava kusauya. Ndakasvika pakurohwa nabodyguard mushure mekunge ndanetsana navo pafoni. Ndikabva ndati manje kana kuri kunzi iwewe kana zvirizvo zvaunoita zvekuti unongofamba uchingomitisa vana vevanhu, manje mangwana ndikuda kuenda kwaTilda. Saka vakabva vangokata foni. Pasina kana nguva ndikabva ndaona motikari yavo yasvika pamba. Ndakafara ndikati saka zvinoreva kuti munhu uyu ndakwanisawo kumuvhundutsira. Ndainge ndava kutofara paya kuti munhu auya because ndainge ndanzwa nekumusuwa. Ndakatongoshamisika. Mabodyguard atongoburuka mumotikari, mumwe wacho akabva asara akamira panze pegate, mumwe wacho ndokubva apinda. Ndakangoti ndichingonomuvhurira kuti anga achipinda mumba. Ndikabva ndarohwa mukoma. Ndakarohwa zvekuti ndakazotanga kubleedha. Aita zvekundirova nezvibhakera mudumbu. Apa vanhu ava hakuna kana kwavakazoenda. Usiku hwose vakazorara vakandigadha. Mangwana acho makuseni bodyguard uya wekundirova akabva auya ndokubva anditora akabva anditi tiri kuenda kuchipatara. Ndakaendeswa kuchipatara nepain yandainge ndichinzwa. Handitombozivi kuti kuprivate clinic kwacho kwandakaendeswa ndekupi. Ndasvika kuya dokta vacho vaitotaura rafu mukoma zvekuti vainge vasingatombondinzwiri tsitsi kuti ndiri kurwadziwa. Vakandidhonza vakaenda neni mune imwe rumu vakanditi rara pamubhedha apa. Ndokubva vandibaya injection rekuti ndakatanga kunzwa dzungu, but pandakazomuka pain yandainzwa kuita sekunge ndainge ndabvarurwa chibereko changu. Bodyguard uya ndokubva azonditora akabva andipa warning akanditi kana ukangodzokorora zvekare kutaura naprofeti nenzira dzawanga uchitaura navo, mhuri yenyu yose
inofa. Akataura kudaro achiita saini, akaisa chigunwe chake pahuro apa, saini yekuti tinokuurayai ende hamuna kana zvamunomboita. Mukoma, ndakarambwa naprofeti ava through the bodyguard. Prophet vakabva vati iwewe you don't deserve kudanana neni, but vakaita zvekuudza bodyguard wavo. Ndakarwadziwa mukoma, but I learned my lesson. Ndikazviudza kuti awa maprofeti awaka kwangozara hawo maprofeti enhema, hakusisina anomboita zvechokwadi. Ndiyowo sikireti yangu yandiinayo. Kana mukapostawo sikireti yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana, ndine makore 18 years ekuberekwa. Ndine friend yangu uyo akazviuraya. Friend yangu uyu paakazviuraya ainge achiri ne16 years. Zvakaitika mukoma nachi ndezvekudai so: ndakagadzira ghost account because I was feeling jealous nekuda kwekuti ainge achidanana neimwe boyfriend yake uyo ari kuCanada. Saka I just felt jealous because ndaigara ndichimuti ndirongerewo munhu ari kuchando, ndinodawo munhu nekuti ndinofambidzana naye anozonditora kubva kuno kuZimbabwe, but aingoti ndichazoona kuti ndoita sei. Saka I then created a ghost account. Ndikabva ndangotanga kungotsvakawo mapictures paFacebook. Ndaingotora mapictures ndichingoisa pawall pangu. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye iye asingazvizivi kuti ndini ndiri kutaura naye. I then pretended as if I was a guy that was in the States. Ndobva ndatanga kutaura ndichitoseka. It was like a prank, just like a joke. Pasina kana nguva ainge atonyura murudo. So I then realized kuti zvandainge ndatoita, I had killed 2 birds with 1 stone. Ndobva ndazoforwarda mascreenshots iwawo kune boyfriend yake. Ndikabva ndati iwewe shamwari siyana nemukadzi wangu because uyu mukadzi wangu and I want to marry her. Ndobva ndatanga kunetsana nemuface wake. Then the guy without a choice akabva achizongomutumidzira mascreenshots aya akabva ati kwaari, so you have been cheating on me. I never thought kuti you will do something so evil to me nemadiro andanga ndichikuita, so we cannot be together anymore. So kubvawo ipapo ndo pavakabva vachizorambana. She got so depressed zvekuti ndaiti kana ndikamushanyira anenge akangozvivharira muspare make, until one day ndakazofonerwa namaid. Paakangondifonera ndakanzwa mhere yainge ichiitika in the background, ndichinzwa mai vake vachichema. Ndikatoti oh no, something bad has happened. Saka iye zvaakazoita akatenga ma-sleeping tablets and she overdosed on those sleeping tablets. And previously she had been said kuti anorwara neyavanoti insomnia, saka aimbopota achinwa ma-sleeping tablets, but on that day she overdosed them. Akangofira zvake kuhope shamwari yangu uyu. That is what happened, but hakuna anozviziva kuti ndini ndakazvikonzeresa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. You need to confess. Unofanira kuti ungochiudza vabereki vako or any of your relatives so that nyaya iyi ikwanise kugadziriswa pachiri padhuze. Asi let us try to speak with ye. Iye mwanasikana uyu achitaura neni akati, please mukoma, ask mhuri yeZimbabwe on my behalf. Ndiri munhu wekuti I am very fragile emotionally, saka kana vanhu vakandituka mucomment section nedepression yandiinayo, neniwo ndinokwanisa kuzongoteverawo because I feel as if zvinhu zvandakaita it was wrong, but ndichiuya panapa chandanga ndichingoda advice, but vanhu vakazondituka manje vanenge vava kutondiomesera. So let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndine vamwe vatete vangu ava mukoma vakazoshaika zvavo, but mukukura kwedu
takangokura tichingoudzwa kuti vatete vedu ava vaipota vachishanduka kuita nyoka uye zvekare vainge vari muroyi. Dambudziko ravapo nderekuti right now I am 28 years old mukoma. Ndakangopfimbwa nemukomana ka1 uyo mukomana wandakadanana naye kubva kuhigh school. Pandainge ndava kuda kumutizira mukomana uyu akabva achizotanga kundisema akandiramba. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma kutoti ndinzi ndaitawo bonde ndezviya zvekungoti dzimwe nguva ndokwanisa kungobuda usiku ndobva ndatanga kufamba zvekuti varume vanozongofungidzira kuti uyu anoita zvekutengesa muviri wake, ndobva ndakechewa paya. Saka vatete ava ndinovarota, vanouya kwandiri vanenge vaine mawedding rings maviri, vobva vandipa imwe yacho vavanditi pfeka ring iyi, then vanenge vaine umwe murume uyu ndinenge ndisingakwanise kumuona, vanobva vamupa vobva vamuti wedding ring yako iyi. Saka pandinenge ndava kutiza vanobva vanditi manje wewe uri kungozvinetsa zvako nekutiza, but ko ungagonditiza sei nekuti iwewe uri ropa rangu ende uyu ndiye murume wako wandakupa. Mukomanashe, right now I am 28 handina mwana and I have no hope that I'll ever get married. So handizivi kuti ndozvifambisa sei, dzingoriwo hope here dzandinongorota, but hope dzacho mukoma dzinondishungurudza kundishayisa mufaro. 2 days hadzidarike ndisina kuvarota vatete vangu ava. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti zvimwe kuda ndine vana vaviri vatatu but handina kana mwana. Pakaipa. Maybe vanzvadzi vedu ava vanenge vatori nema spiritual babies avanenge vakatopiwa navatete vavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, basa rangu randinoita ndere kudanana nembinga, but nemamwe maconfessions awo andinonzwa pano, ndinonzwa hana yangu ichirova, but ndinodawo kungopupura kuti hadzisi mbinga dzose dzakaromba. Kutoriwo nedzimwe mbinga dzekutoti like the way that they earn their money, it will be honest and honest living. Saka kana kuri kunzi kunenge kuine vamwe vakadzi kunze uko vanoitawo izvozvo zvekudanana nema-rich blessers, don't take these confessions to heart, nekuti mukurarama umwe noumwe ane zvakewo zvaanosangana nazvo zvakasiyana. It's not like iwewe kana uchidanana nembinga yako it automatically means kuti mbinga iyoyo inenge yakaromba. And also kune dzimwe mbinga kunzoko dzinenge dzichirana mabusinesses adzo dzisingashandise urombwa. I say to you, big up to you, rambai makashinga. Isusuwo tinotodependa pamuri 24/7 vana rich daddies. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kune mbinga dziriko kunzouko dzisingashandise mishonga, hanzi rambai makashinga nekuti muri vana rich daddies vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ndo secret yavo iyo. Hanzi inini ndinongoita zvekudanana nembinga and I don't believe kuti munhu wese anenge achinzi mbinga it means kuti anenge akaromba. Hanzi dzitoriko mbinga kunzoko dzisitomborina kana kutomboromba. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.